Iyi nyama yakanaka iyi. Eh, saka nazvo kuipa siyana nazvo ungasoro Saka kana zviri zvinhu zvakaipa siyana nazvo uswera kutaura. Gapinde pinde. Pindai muno vazukuru da. Kana na. Garai ava. Ah, uku, uku, uku. Darikirai Ino, uyu ah, ugare kumberi uku. Munogara apa. Kana batsiwe. Gara pasi. Waremba. Waremba. Waremba wacho nendini ndauya. Waremba. Zvekunetsa chabe kuri kunetsa pano. Kuti chii, nguva ichiripo. Eh, waridoni. Wadii muzukuru? Ah, ah, tifuna kudziwa kuti chii chanetsa pano. Ya, bwino. Ya, garai makatandadza makumbo muzukuru wangu. Musakochekere makumbo ngayatambarare zvakanaka asina ewo. Aiwa, makumbo ndizvo zvitatambarara. Ya bwino. Iwe Enoch, Naiwe Enoch, Asekuru. uridani? wakadii hako? Tiri pasekuru makadii. Tiri bwino. Zvinofara hedu. Uridani matengo. Makadii mumasango mawaiwa? Asekuru ndatambura kuti ndibate awalemba. Apa tamumanyira ndiye waremba wachero. Hanzizvo ndivo vanonzi awaremba vacho vauya nawo. Eh baba. Ah, waremba ndini. Ah, Ndini awaremba wacho. uridani iwe Nyabezi. Wakadii zvako nhai n'anga? Chinonetsa chachona ichocho mutsanangurira kuti inoda kudaidzira inyaya yakati pano yatinetsa. Ai ai, ndadi kuti sei n'anga. Hanzi ndakumhoresa ndati makadiiko zvenyu tateguru. Eh, isusu tadaira kare tangu tadaira tese tadaira maoko panapa. Oi, andiomberera. Ine ndine bhubvu. Hanzi tarimune n'anga yacho yakarombesa Enoki yandiomberera kureva kuti ndini mukuru. Ukaona munhu achisarenda ziva kuti ine ndine mweneke chiro watsvimbidzvi ndini ndabwera kuti iwe rega iwe tsiya iwe pinda kudzokora naufiti iwe Zvanzi ima nasekuru makaona munhu achisarenda sezvizvi zvinoreva kuti ini ndiri chibaba chen'anga, ndini ndiri chibaba chevaroyi, ndini ndinopa varoyi majuti ekuti iwe roya kana kuti iwe nhasi chimira kuroya. Iwe Enoki. Naiwe Enoki. Uyu ndiye waremba va. Uyu wauya naye ndiye anonzi waremba kawo. Ndiye chaiye asekuru waremba wacho chaiye mundaraunda ikafamba pai ndichiti akatiza kugoko uku kumakonde uku. Ndakamutsvaga futi kwese uku uku asekuru. Ukuona uyu? Pandikauya pai asekuru. Andikira umve ndikira. Iwe kuda kuenda Nyabezi, ine ndifana kukuuza kwete kuti Zvanzi undiuze. iwewe ndiwe wauya kwandiri n'anga saka mira inini n'anga ndikuudze. Ine ine datana n'anga dzinangu zedu kuti mukaenda ndimutanga kutaura. Hanzi nasekuru ndakasiyana nen'anga dzimwe dziri dzekuti ukaiendera kunotsvaga kubatsirwa iwe ndounotaura wega kun'anga. Ine ndifana kukuuza. Hai nasekuru kwete inini ndinofanira kukuudza zvawafambira nekwawabva kuti kwakamira sei. Iwe waremba. Naiwe waremba. Eh, Uridani. Wakadii hako? ah, ndini ndini vashoma. Chaita kuti uye pano wachiziva? Chawashedzerwa pano wachiziva here? Chandashedzwa pano handina kuchiziva asi kutoti ndikatochiziva ndatosvikawo pano. Ah. Nyaya yakutanga yamuda ndikuuze muzukuru. Nyaya yekutanga yandikuda kukuudza muzukuru. Rero ndiwe muzukuru. Nhasi uri muzukuru wangu. Wabva fara? Wanzwa shoko rangu? Ya, ndizvozvo zvese tinongodaira chete tinenge tichingoona kuti chii chiri imomo. Iwe iwe ndikakutarisa muno mawapinda ndomanyabezi ndine nyabezi. Zvanzi kana ndichikutarisa kudaro muno mumba mawapinda ndeme n'anga ini ndini n'anga yacho. Ukuzviona? Ya, inini zvandangosvika munomu ndatopedza zvese zvekuziva muno kuti ndikutsanangurirei so munoti ko munhu iyeye ari kugara pano here. Wafuna kuyamba kushandira ine? Hanzi wakuda kutotanga kushandira inini here? Eh, kuti muzive kuti neso ndineso nyabezi. Zvanzi sekuru ndoda kushandira kuti muzivewo zvekare kuti ndiri n'anga. Ai zvako zvakupenga izvo. Hanzi aiwa un'anga hwako ndehwekurombesa vanhu uye muno mudare mangu. Kana afuna kukuudza yakuyamba. Hanzi nyaya yandoda kukuudza yekutanga muzukuru. Achita kuti iwe ubure pano ndini. Hanzi aita kuti iwe uye pano ndini. Ukumva fara? Wanzwa shoko rangu. Uyu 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 unomuziva wadagara naye. Uyu wakagara unomuziva. Upi? Uyu murapachi. Mukomana wakagara naye. Uyu ndatomuziva kubva kwangu kwandabva kusvika kunoku kwese apa ndatopedza kumuziva kudaro. Ah. Eh, Okay, yeah. Nyaya ndakudedzera muzukuru ita kuti uye pano. Uyu andauya pano uyu Enoch. Nyaya ndakushedzera yapa kuti uye pano ndeyekuti Enoki akauya pano. Iwe ndorapisa nyau. Iwewe ndiwe wakamupinza zvigure ndizvo here? Eh, ndakamupinza zvigure nokuti iye akazvida kako munhu ungaite zvekumupinza gure uchiita zvekumumanikidzira. Oye adapinda nako iye aizvida. Eh, kana munhu achizvida ka anobatwa achipinza. Ndovamupata. Nokuti iye akuzvida. Ko chibva umbe kani yako. Eh. Eh, uyu udakupinza iye achifuna. Kuona iwe manje ka. Kana nakuchemera kuti munhu ukampinza gure wamurombesa, ukampinza gure wamurombesa. Ukuona ndikatarisa Chipinge udasvika, udarombesa. Rusape udasvika udarombesa. Mutare ate bhora mumuno muHarare udarombesa. Ate Kadoma Chinhoyi kwese udarombesa. Ate Gokwe uko neMbudziya neMangwe udarombesa petso. Zvanzizvo hongu iwewe muno muwapinda zvako uyu munhu wakamupinza chigure nekuti aida chigure ko zvino chitarisa nhasi uno ndakuona kuti munhu ukamupinza chigure ubva wamurombesa mushonga munhu wamupinza chigure wamurombesa mushonga wese mwana Chipinge nevanhu vakapinza zvigure ukarombesa mushonga kuGokwe ukapinza muzvigure ukarombesa mushonga Mutare kwese kwabhora waipinza muzvigure charombesa mushonga. Ndozvekutaura nasekuru kuti nyaya iyoyo ndonyaya yawashedzwa panapa yekupinza zvigure haina haina chakaipa asi kuzorombesa mishonga. Ko kuzorombesa mushonga kunge kuuya kwandaita pano apa ndikati no inini kumba kwangu uku ndine nhamo yakati asi ndinenge ndisingazive kuti e, mudzi yamandipa iyi iri kuenda kunoshanda basa rakati ndiye hapana chandinenge ndichiziva asi kuti ndinenge ndichiziva kuti mushonga uyu unobata basa rakati saka namai ndozvonzwa kuti no uyu uri kushanduka. Ko uri kushanduka sei kama maona? Saka na ndo zvinhu zvachona zvikutondinetsawo kuti kana inini. Saka iwe wese wadarombesa uziva kuti warombesa? Saka vamwe vanhu vese wakarombesa uri kuzviziva here kuti ukavarombesa? Iwo ngavauye ka iwo anditaurire kana vaudze kuti chikonzero chachona ndechei kuti ndine zvinhu izvozvo zvakunetsana. Ko uyu uyu paadauya uyu achida kudzorera mishonga yako kwairambirei? Upi? Iye Inoki paakauya achida kudzosera mishonga achikuudza kuti mishonga iye yakukonzeresa mabasa yakaipa iwe ukaramba kutambira mushonga wako ukarambirei? Eh, ndakaramba nokuti kana inini ndapa munhu mushonga wozoganganisiwa noumwe wandinenge ndisingazive handibvume. Ndozvakarambira? Ndozvakarambira. Kune vamwe vanogona kuuya nechikwambo chaicho ati zvino chikwambo icho ndizvo chakabva kwamuri asi izvo ndisingazvizivi. Unobva wazviramba? Eh, ndinozviramba nekuti handisi kuziva. Saka uyu uyu wakamupa chii? Saka uyu wakamupa chii? Iwe. Iye Inoki. Iwe Inoki. Iwe Inoki. Taura tangira pazvakatangira pawakapiwa mishonga yako uzodzamara kuti uende kuna Waremba. Taura tinzwe pazvakatangira iwewe kusvika kubva uchipiwa mishonga yekupinzwa zvigure kusvika uzoenda kuna Waremba uda kunomudzosera mishonga chii changa chazoita? Wanga wakuona chii? Tsanangura zvese. Hanzi changa chakunetsa ichi. Mishonga asinzira sebo mishonga ndikapiwa naWaremba eh, panguva yavakandipinza zvigure ava Waremba vandanawo nhasi ava aWaremba ava akanga achiita nharo so kuuya kunoku mushonga yemashandisiro amukanditi ndinoita zvakati nezvakati uchavaona chete aWaremba. Saka ndashuwa ndakaita saizvozvo aWaremba ava mishonga yavo E, inini akatanga kuti iwewe nda kuti utambe zvakasimba zvigure izvi asi mushonga ndikukupa uyo ndiwe laki laki rachona irororo unogona makuwa ya takaita tese naawaremba naye vava awaremba varipo nhasi ava ndayanawo asekuru Taenda ikoko kumakuwa shuwa awairwa guwa nekamuti kavo kaaita karwa guwa kudai ikako ako guwa robva ravhurika awaipinda nana achibvara ivava vangati panhamba tu achibvara ndivangari vakuru avo saka patamiya yaiitika izvozvozvo ndee pakatanga kuenda ndichiona ndichirota ndichinyenga akadzi evanhu ndichiita sei chiita sei kupesa ndakuziva kuti ah Ko inini zvandiri kuita ina akadzi andiri kurotera vaye vaye apapa akadzi andarotera ndichirara nawo aya ndichanyenga vaye iko zvinezvi so ah akufa futi akadzi vacho mm. Awaremba ndobva ndaenda kunoabvunza ndakati awaremba mishonga yamukandipei ndikurota ndichiita zvakadai zvese awaremba aitiza tiza pandiri inini eh aitiza tiza None zvokuramba zvichingodaro kusvikira anzi ah, awaremba atiza uku kwataigara uku akugara uku kumakonde abva kumakonde anzi akugokwe ndobva ndatera kugokwe ndakaona awaremba. Mawalemba, ndauya inini mudhara, honai nyaya yakuitika ndeiyi, mishonga iyeiye. Awalemba, inini nditorere mushonga wamukandipoe waipa. Hone akadzesa ndiri kurara nawo apa, ndakuziva kuti ndinagondwa. Kondibvisei mushonga uyo uye pari zvinezvi, mutore mushonga wenyu. Awalemba akaramba, akati inini wandapa mushonga wangu inini ndini chaiye, hakuna kana chiya wakapinda zvigure aubude. Awalemba, ndobvatisa futi kubva uku apa ndakanhonga ukaerezo, ndokwandikanhonga mushonga wenyu asekuru amukandipa mudare muno kuti ndanhonga. Pabradira. Uku Pavhireji rakaereza. Ndokwandikanhonga, walemba, ndaingorota. Okay, that's all. Ukuona iyo waremba, inoda kuudza chokwadi, handifana kukunzvenga. Ine ndine nyabezo kwanzati n'anga yambiri, n'anga yakuparadza. Chokwadi pasina kukunzvenga. Kana uchizwa kuti pane n'anga yechokwadi, n'anga yembiri inoparadza mishonga yakaipa, ndivo sekuru vako Tasvu ava. Wanzwa here, muzukuru? Ndifuna ndikuuze nawo ndikunzvenge. Saka sekuru vanoda kunatsa kutaurira chokwadi zviri pachena kwete vasina kunzvenga nzvenga, waremba. Chazoitika kuti iwe ubwere pano. Pane zvazoitika nhasi kuti iwewe ugone kutsvagwa naEnoki akuwane akugona kuuya newe panapa nhasi. Ende kana Chakonzeresa. Kana ukaona paitachi ndingati kuma 7 days ai. Kana ukacherechedza kubva pazuva ranhasi kuenda kumashure, pane 7 days. Wainzwa mwoyo wako wairova. Hana yako wainzwa ichirova. Waimuka na 12 kugara kusvika kuseni. Waiti kana usiku, pakati peusiku ukamuka, wanga usingawane hope kusvika kunze kuedza. Apa ndikakutarisa so makumbo yako ayo yakazvimba. Zvekuti pa7 days idzodzo, nenyaya yekufungisa kwawaita, makumbo yako yakatozvimba izvozvo. Mushonga wangu ndokwakuwadza. Zvanzi nasekuru, mushonga wangu. Akazvimba kamakumbo. Makumbo yako akazvimba. Yakuzvimba ka. Inini ndinofungidzira kuti kufamba kwandakaita. Ndinokufungidzira. Ndikufungidzira kudaro nokuti kufa ndakabva pachona aparema. Zvinotarisa oneka makumbo zvaadaita. Ine ukatamba neni ine unofa. Hanzi nasekuru, ukatamba neni unofa. Ndikunzwa, muzukuru? Wanzwa, muzukuru? Saka zvandakuudza nhasi ndo chiperepere chako chakurombesa futi. Zvanzi zuva ranhasi ndoda kukuudza chokwadi. Nhasi ngarive zuva rako rekupedzisira kurombesa mishonga uchipinza vana zvigure. Wanzwa, muzukuru? Ukuona apa? Uri kuona iko zvinozvi? Kana kuti utaure namazita kuti udarombesa ngana kana ngana, aiyai. Kana kuti utaure nemazita kuti wakarombesa nhingi nanhingi nasekuru, kwete. Chandikufuna, ndifuna kungodziva basi kuti ndikusunungure. Chandiri kuda, ndikuda kungoziva chete kubva kwauri kuti ndigone kukusunungura. Kuti uyo murapachi ndokamurombesa zvinhu zvakumunetsa, timusunungure, iyo gare zvakanaka, uye agare zvakanaka, tizive kuti iyo un'anga wako nhasi wasarenda un'anga. Zvanzi nasekuru, ndikuda kuti ndizive chokwadi kubva kwauri kuti uyu mukomana anonzi Inoki, ndiwe here wakamurombesa chokwadi zvinhu zviri kumunetsa? Uye zuva ranhasi ndoda kuzviparadza. Kana ndozviparadza, iwewe wosiyana nawo unhu hwacho hwekupota uchirombesa vanhu. Aiwa, ndinozoramba sei iye munhu auya achitaura kunoini kuda? Patauya mamitaura kuti imimi, ini ndakadzvanya kwanguku, unogona kufa ivi mawaremba ivivi, please sunungurei inini. Anziwo watofumura izvozvizvo, wakamhanyiswa kubudiriro uku, izvozvo wakufumurisa izvizvi manje akurakuru agondwa manje ndakangodzvanya kwangu kwandikufa ndenyanga itori murodhumo akura mukuna. Wandikadzvanya maporo kwangu. Bhurugwa mavo muri kufa iwe nekuwafumwa. Apa apa patapinda pagedha panga adonhaka apa gedha apa, unoti wandibatisa nen'anga inenzi Tasvi, iwe unenya chete ukufa, ndizvaitaura sekuava ngandisungure shuwa awaremba, ndisunungure asekureshwa awaremba, ndisunungure imimi. Ndimakandipa mitongo handiti paitaendere pai, makandipa mafuta aya ekuti kana ndichiningirikina pai andimaita azvandiremere inini, inini so Mafuta ei? Handisa imaiteipinda muguwa pai pai muchiteka mapisi enyama imimi, mapisi enyama ayaya ndo maitora mafuta ekwomukadzi uku nekwomurume uku muchindipa ndichizora, asi ndiwo mafuta amaindipa imimi. Manje zvaunditambudza manje vaya bhuru rapera kufa ndada kupunziwa manje. Ah. Manje izvozvo zvinokuta yacho Ah. kana zvekumakuwa kwacho inini hapana zva- Naiwe uri please imimi nai imi mukuti ativhara imimi. Ativhara. Waremba. Eh, Ini ndifuna kusunungura. Haina sekundi kuda kusunungura. Ah. Inyaya yekutaurwa yekuti maifukura makuva eh, muchitora mafuta evanhu. Ini ndinoda kusunungura. Apa hapana chauchanyara. Haina sekuru hapana chinonyadzisa. Iwe hapana chamuchanyara but imimi makandisunungura imimi sununguriwai so awaremba imi sununguriwai eh pai pane kaanjitaura nyaya yenyu pai Iwe uda kusunungurwa usuda kusununguriwa. Na iwe uri kuda kusunungurwa kana kuti hausi kuda. Waremba. kuda sekuru kushungurudzika sekuru Naye waremba. Nhai waremba uri kuda kusunungurwa kana kuti hausi kuda kusunungurwa. eh, Uri kuda kusunungurwa here kana kuti hausi kuda? Nekuti inini kusunungurwa kunge zvinhu zvacho nokuzviziva point yacho zvino manje izvozvo isusu apa hapana zvandikuziva nyaya yendikuinzwira munhu saka na zvino manje inini ndingati ndinoda kusunungurwa kunge ndikuziva masungiro acho. Oh, saka sekuru nyaya dzake dzezvigure haasi kudziziva kuda kudziziva. Saka apa zvokuti uyu wakapinda zvigure kuziziva here? Upi? Uyu Inoki. Ah, uyu ari kutonditaurira pano kuti ndakamupinza zvigure asi inini handisi kuziva nenyaya yezvigure zvese. Iwe wakamupinza iyo zvigure wakapindira kupi? Inini zvigure ndakapindira uku kuChegutu uku. Kuchegutu. Eh, Uyu wakambomuona here kuchegutu? upi? Uyu. Uyu uyu ndatotanga kutomuonawo inini kwandiri ndokutanga kumuona nekuti dei ndakamuona kuChegutu kundaiziva kuti shwari ndakamuona but asi zva- Apa kukura kuita sei? Eh, Kukura kuita sei? Una makore mangani? inini Mm. Ah, inini ndatoawo ndiri kuma 66. 66 atoti wachembera ka. Eh, Matanga kumuona kupi uyu? Uyu ndatanga kutomuona izvozvi kwandiri uku ndokwacho kwakatanga kuuya kwachitonditeverawo. Alright, mira Inoki. Paakasvika ikoko akasipoti chii nhai sekuru waremba? Eh? Akasipoti chii Inoki kwamuri? Akasvika ari kutsanangura sei matsananguriro aari kutoita ipo pano ndo matauriro acho akaita. Ndobva mamuti chii? Eh? Ndobva mamuti chii? Ah, ndikati manje inini izvozvo izvi handisi kuzviziva nokuti kana mishonga yacho handina. Saka mainini ndinokusunungurai sei ndisiri kuziva. Okay. Saka zvaari kutaura zvekuti mati ndikabata uku kwangu uku unofa kunyeba. Aiwa, izvozvo zvatina kubvira tataura kana pagedhi patapinda apa. Izvozvi ndikutozvinzwa achitozvitaura muno. Ari kunyeba. Mona. Waremba kunobuda makuchenjera. Inoki, pawakasvika kwacho kwawakawawana wakasipovati chii varemba? Ndakasvika ndikaita waremba inini ndauya kuya kwandaita iya waremba ndatambura kutambura kwandaita so Asi makasvikosvika sevanhu vanozivana here kana kuti sevanhu vasingazivani? Akatanga kupenga ava zvanzi wainge chii kunoku iwo wakufumurisa ah, isisu vakurakuru tese so inini inini ndichaurayiwa naachibvara Eh, anzi ndichaurayiwa naachibvara achibvara achandiuraya chikonzi chokuti iwewe ndiwo wakazosvika sei kun'anga inenzi Tasvu tini takainzwa n'anga yekuti iri kubata iwe wakazosvika sei ikoko ndikati abhururu akapera kufa gondwa mukandipa uye mushonga wamukandipa ukasanduka kuti agondwa saka zvakaita gondwa akadzosandanana nawo ese apera kufa ava ava ndobva vatanga kuvava kunenzi kuvava kwekwe. Eh, taura zvavaivava tinzwi vachitaura. Zvakanzi kana takapinza munhu zvigure isisu hatimbofa takafumura futi zvigure kana uroyi hatimbofa takaufumura asi iwewe ndoda kuti iwewe kana ndakuenda kaona n'anga yacho ure ndabvuma kuti ndakuenda kaona n'anga yacho kana ndaiona n'anga yacho iyoyo ndakuona kuti chokwadi inoona here kuti inini ndini mupfiti ndikakupa mishonga iyoyo iyi akura munhu achibvara ava. Okay. Sekuru varemba ari kunyepa mukomana. Inini izvi zvaari kutaura izvozvo ari kunyepa nokuti kana achibvara wacho ari kutaura ndiri kutoanzwa pano. Iyi kuti yanzi isu kune n'anga yakunzi hanzi ati amutasvu here handisi kuziva. Saka ndiri kutozvinzwawo pano. Uona iwe waremba. Eh, Uona nyaya yako kaiyaisa kutaura iyi. eh, Ine ndine Tasvu. Hanzi nasekuru ini ndini ndinonzi Tasvu. Ukunzwa Shona? Ukunzwa Shona ndikutaura. Eh, uyu saka iwe ufunza kuti ungangofambe sango rese nawo kuzada kuita sei? Zvandau ndikuudze ka. Ukaona mishonga yako yese yawaipasa vanhu iye uye haana kuwana haana kukwana pamba uchitopa vamwe vanhu mishonga. Hanzi kusvika kuti azouya newe kunoku haana kukwana here uri pamba pevamwe vanhu vanga uchitopawo mishonga. Ndakawanikidza chiwa seku. Ah. Iwe haana kukwana uchipa vanhu mwa mushonga. Kusvika kuti muzotaurirana zvekuya kuno haana kuwana here uri pamba pevamwe vanhu vanga uchipa mishonga. Ah, inini izvi iwo akatouya ari pamba pangu saka na ndokubva tatotanga kutotaura nyaya yacho naiyoyo. Aiwa hanzi pakasvika Enoch haana kukwana here pamba mine vaenzi? Paimba pangu akaona pane vaenzi. Eh, haana here kuwana pamba paine vaenzi? Ah, inini vaenzi vacho handichavaziva pamwe vakavawana asi inini handisi kunyatso kuzviziva kuda pamwe ndakanganwa here handisi kuziva. Ukaona apa nyaya uyu munhu akutopenga namushonga yake. Apa tokona kungotedzana namunhu uyu akutopenga. Zvanzi nasekuru uyu munhu uyu mishonga yangu inopengesa yandikapa Enoki kuti anomutakura saka anogona nga akutopengeswa nemishonga yangu. Ndokuti ukaona n'anga yakusumuka yakupinda musango yakufamba Ukaona n'anga chaikunda yakusimuka yakundika. pamba paene yakunofamba kuenda kwainenge ichienda inenge ichitoziva kuti Una zvodaringana naine kuwera kana muntu kuti nyamura ini kuti ngatende kwakuti ndisingazive hakuna Zvakafanana kanene. nasekuru Tasvu panapa Mira vanhu Enoki. kana pakauya munhu kuzovatakura vanenge vaitoziva kuti tatakura munhu kuenda kwakati. Mbomirai Iwe nauna noise uko. Hey, Mirai nyararai sekuru vanhu vataure zvavo. Ukaona n'anga yakusumuka chaita kuti isimuka na makumbo aya ndinakatomucheza makumbo aya kuti asumuka uye abvume. Vanhu Ndoda vakaona asina n'anga kurwadziwa. yabva kusimuka pamba Dai asina paye kurwadziwa hakuna kwaiuya. sezvo Asi so n'anga zvandikuda. iyi yakatochezwa nasekuru Tasvu kuti igone kusimuka ifambe iuye pano n'anga ingosimuka nhando saka anya sekuru Tasvu pane zvandiri kuda kuti tiite. So uyu akutofuna kana mazuva maviri kuti asununguka kupenga kwaanga akuita. Zvanzi uyu walemba mishonga yangu yandakagadzira kuti akwanise kuvhiringidzika pfungwa agone kufamba kuya pano inotoda mazuva maviri ekuti mishonga iyoyo ichange yapera kubuda mupfungwa dzake kuti azokwanisa kuita stable kugone Tizocheza naye bwino. tizokwanisa kukurukura naye zvakanaka. Ndokana ndikuona. Hanzi chena Enoki vari kuti chii sekuru vako? Ah, inini ndikutoudza wawa kuti Sekuru akutaura pakuda mazuva maviri matatu kuti avava vasununguriwe kuchezwa kwaakaitwa kuti Makumbo yake abvumirwe akaserera, akaserera makumbo ayo. Akaserera makumbo ayo esununguriwa manje ndozvaakuda kutaura. Eh, ndati pakabaita nasekuru vanga vachizeezera kwauri makambizezerana kuti chii? Izvo zvimai manje Eh, ndati nini awaremba imimi haikona kuda kupota muchinzvenga nyaya iyi chii chikonzero chokuti auremba inini abhuru rangu akapera kufa akadzesa ndarira nawo ese aipera kufa zvino apapa tasvika pane mabatiwa nemishonga wasekuru akuti ndini kuti dambudziko iri ndaida kupunzwa nevana saka imimi hakuna kunyarai kutaura kuna asekuru muda kunzvenga senyaya iyi ndonyanga sitaura apa. Ya, pachokwadi inyaya yekuti mungobuda pachena mungosunungurwa nasekuru zvopera uyu Ivo vatombotaura munzira zvikanzi kanga iye kana ikuwa ndofana kukupaira mvura ava ndofana kukumwa mvura mukombe ndikupaire kuti ndikusunungure ava waremba. Aiwa hazvisi mati ava ndivo vataura kuti izvoniwo kana kwanga kuri kusunungurwa imimi ndivo muchatora mvura kuti handiti mukuona saka na inini ndabva ndati inini woye zvikanzi "Ah, ndizvozvo imimi munogona kundipazira pazira mvura kuti zvishuwa ndii ndakazviita. Saka iwe kuda kumusunungura here kana usikuda? Ndiani? Awaremba hanzi muri kuda here kumusunungura uyu? Ah, kuda kusunungura uyu. Pane zvamuri kuziva zvamukamupa zvacho. Ah, zvandakamupa zvacho. Pakumupinza kwamukamuita gura. Muri kuda kumusunungura? Ah, kuda kumusunungura uyu. Ah. Nekuti uyu ari kuti zvekugure zvacho hachazvira. Aa, nokuti inini ka gura uyu ka ini handina kumupinda nezuro. Gura uyu ndakamupinza kare. Vamwe vanenge vari vana vadiki vamwe Vamupinza kare? Ini gure ndanga ndapinda kare. Saka na zvino kune zvino so ndiri kuziva mitemo yegure yakawandisa. Saka na zvino manje kuda kuti inini manje ndizobva ndangoti ah nikisi chokwadi ndizvozvo. Asi inini ndisingazive mushonga wacho unoti ndozvacho zvakaitika ikoko. Ehe, sekuvarema Inoki ari kuti haachada zvigure, munokwanisa here kundisunungura kuti ndisasana nezvigure nekuti abhururu vangu vapera kufa? Eh, manje but manje ipapo paari kuti ainini handichada zvigure, zvigure hazvibudiwe baba. Eh, aiwa, ndizvozvo. Udzai pandiri panapa, inini ndiri mukuru wegure. Ya ground kwese kwatanga tichiita kwese kwese, inini ndini ndaitokocha vanhu. Ehe, ndaitomuudza munhu kuti iwewe kana ukaita nharo zvauri kuita kaizvi, uri kuona zuva pariri apo, kuswera kwarene zuva iroro iwewe panenge pasina tikunokuigawo. Saka toita sei uyo achada? Ko ini ndio zvandiri Saka kutaura. Awaremba muzukuru, toita sei uyu haachada zvigure, mungatibatsirewo sei kuti Haachada kaiye, achangokwanisa kungogara kachete akangodaro, asi kugura hasviki. Asi anenge ari chigure zvake chisingasvike kuzotamba. Ah, Urundi hasviki hapiki. kugura nekuti mutemo wacho haumbobvira izvozvo. Haubvumire zvekuti inini ndikakwanisa kuti kuita sezvinhu zvakadaro, kuzondinzwa vamwe vanenge vari vakuru vakuruwo kuti kwandiri hatipindirani. Ehe, saka ndo pacho pandiri kutotaura inini kuti aa, izvozvo zvazvigoneke. Hakuna munhu wamukanzwa kuti uyo akapinda gure saka nasi akabuda gure, aiwa. Anotofa. Kurega kwake. Ehe. Handiti saka ko zvinoita here kuti Inoki anotaura nevamwe vakuru venyu kuti ndakuda kusiya zvigure vasiri imimi? Handi mati kune vamwe vakuru kumberi kwenyu? Vakuru vakuru vakawandisa ka. Kuti kana ndingabve ikoko. Aiwa, iye Inoki zvinoita here kuti aende kuvakuru ivavo unokumbira kuti inini handichada gure? Vanobvuma? Ivo vanobvuma kunge vanenge vatomutesta kuona kuti zveshuwa iye akambosvika here kugure, nekuti zvipo zvimwe zvokuti ungangogona kungonyebera, asi iwewe zvokugura ikoko hauzizivi. Saka ipapo apo ndo pacho panotonetsa. Zvakafanana kuti kugure inini ndasvika kunoku kwandinogara, inini hamukuzive, asi ndosvika kunoku ndonzwa kuti kune ngoma dzezvigure uku. Inini ndobuda kunoku ndakuenda ikoko ndichiti yazveshuwa inini ndiri munhu wekugure kunoku. Ivo havangando havanditambire chitambire chete ikoko, vanototanga vatondibvunza ikoko kuti anyase kunzwisisa kuti zveshuwa iye munhu iyeye ndokuna here kugure munhu iyeye. Nhai awaremba. Okay, apa nyaya yekutika apa nyaya yekuda kusunungurana chete. Unoona zvinoitika panyaya kana nyaya yauroi, pana secret. Pane secret yauroi. Saka Zvinoitika ndezvekuti panyaya yekusunungurana pane masecret aripo, pangava pauroyi kana mumwe munhu akati ada kubuda uroyi, zvine secret yazvene. Zvakafanana nezvigure, kana munhu akati ada kubuda zvigure hachazviita, zvine secret yazvene zvekare. Tingadzike dzike kuenda kuti angazosununguke sei gure riri pasi rese. Zvanzi nasekuru tingadzike dzike gure riri pasi rese. Tikaenda kupi kuna gure, kupi kuna gure. Saka apa nyaya yangoitika ndeyekuti kubvuma kwaita waremba kuya pano ndokupera kwenyaya. Zvanzi nawiripo ndeyekuti kubvuma kwaita waremba kuya pano, aiwa, ndokupera kwenyaya. Handiti uyo tikamusunungura uyo Inoki, uyo waremba tikumusunungura pakurombesa vanhu, kana karamba kana kaita sei, asi kupinda kwaita muno zvakurombesa zvapera. Zvanzi nasekuru Inoki ari kusunungurwa waremba kupinda kwaita muno, tichamusunungura zvekare panhau yekupa vanhu mishonga yegure. Kunyange akaramba pamwoyo wake akati aina handisi kuda ndisiye zvigure noni ndiri mukuru zvigure, aina sekuru kupinda kwaita muno ini ndini ndichaziva zvandichaita ndigone kumusunungura panhau yekupa vanhu mishonga yegure. Ndokanena. Apo ngasunungure ko inini ndine ndinozviita here? Saka na zvakafanana neivo, ivo vane mudzimu, saka na mudzimu wavo ndo unotovabatsira kuti dei munhu yanga adai handiitika. Zvakafanana neni, ininiwo pandiri panapa ndakapindawo kugure, but asi handinganyase kuziva kuti sakana dei zvikadai so izvi izvi zvingadai, aiwa, hapana. Inenge iri mushonga chete yamunochipanana. Moona manje zvinotozikanwa nemidzimu yacho. Alright, tidzokere kumashure mbichana. Ware Inoki munomuziva here? Uyu ndakatozivana naye pakuuya achitamburawo nekutsvagawo zvaanenge achitsvaga. Manwezuro aiwa anaye. Ehe. Kana kuti udapedzisira kumuona kakare? Ah, kupedzisira ehe yanguva, but asi kuziva ndiri kuziva kuti no munhu Kuziva. O saka o munhu mamuziva kuti akambo uya chigure. Akambouya. Kuti akapinda zvigure. Eh, kuuya akauya zvishuwa. Akapinda zvigure. Eh, akapinda. Makamudzidzisa zvigure. Eh, zvigure ari kutozviziva. Aiwa, tatenda. Aiwa, tatenda. Zvigure anozviziva. Unoona zvinoitika panyaya zvigure pana pana mwambo pana secret yawana. Pane secret Tinogona yavo. kuswera nawana kusvika mangwana. Ah, tinogona kuswera navo kusvika mangwana asi secret yavo iyeyo havaipedze kuiti dyo. Asi pandatenda paataura kuti munhu anomuziva asi akauya. Ndatenda kuti uyu waremba adaira kuti munhu uyu ndinomuziva chokwadi akauya Kakare. Akauya kakare achiri mwana mudiki tikamudzidzisa gure akapinda gure anhasi kundatenda izvozvo nekuti waremba adi abvuma nyaya dzake dzaari kudi dzaari kuziva. Aikona kupfeka iti, mira kupfeka iti. Oh, azvienda akanganwa. Ona kupenga kukura. Mazuva apindana. Aiwa. Tajaira katajaira ngundu dzedu kaidzi kana rokodei tikagara tiri pamidzimu but asi heti kumusoro katisiye. Une une ngundu. Tinogara tinayo. Kana kumba kwangu chaiko ndikapinda mumba mangu muya ndikazobuda panze ndikanzwa zuva yere ndikangobata so ndoziva kuti heti handina ndakutodzokera kutsvaga heti. Watodzokera kutsvaga heti saka wajaira ngundu. Eh ndajaira ngundu. Ah chabwino. Saka apa pa unoona zvakuitika zvese tingataura zvese apa pfungwa dzako eh, kukura wakura tikuzviona Eh. nakubata mushonga Eh. asi chandangotenda chawataura kuti ushuwa munhu akadarika nekumaoko kwako Eh. saka uyu akambouya kwese achikutsvaga uchinzvenga uchiita sei saka chatikuda kuzvara nhasi eh, toda kusunungura mukomana uyu iwe muno mudare mawapinda muno rero paripo kana dzinongopomuzwa uchapata chitopi yake kuti chakaita kasi Zvanzi iwewe kupinda kwawaita muno mudare mangu muno hapana chimwe chinhu zvekare chauchabata. Uyu Inoki takumusunungura rero. Inoki nhasi takumusunungura pakuramba kwake kwakuita mishonga yakaipa yanayo. Iwe Inoki. Iwe Inoki. Ukaona waremba unonzwa mweya wakuita sei? Ukaona waremba unonzwa sei? Ii, sekunoita kunziwa nevana kumba kubaba apa so kune mwana ari kumba kumuzukuru eh, mwana womukoma wangu inini mukoma wandaitaura uyoyo kuti eh, akafa ndakagara nakamukadzi ndakagara naye mazuva mairi ndobva afa maiguru vaiva futi zvakare Saka Uraona waremba. Ewa ndikuja kuya manje. Unokurasa mvura? Eh, ndinokurasa mvura. Mabude sekuru. Eh, ngabude. Kuti vakomana vamutarisira. Eh. Akanaka kamuperekedza kanotisa. Alright, rega ndikuperekedze. Pamusoro. Saka mwana Ndikuperekedze musoro wedu hakurasa mvura. Sekuru, imimi mukuona zvamuri kuita izvi hazvisina kakudzero kana kukasei saka honai kana upenyu hwenyu chaiyo chaiyo hauchisiri panzira ndobva atanga kundiita zvaakagonawo kuitawo ndiye mwana waakutosvika padhuze pangu inini kuti ndinge ndichiti inini ndatova munhu kana mumusha chaimo chaimo ndiri kuti inini iye mwana iye ndakutoita kutodhonza chiremerera kuti inini ndite kuchiremerera mumusha nenyaya yawalemba ava saka walemba avava ii awalemba ava kana kwatabva uku Alright, eh, Inoki, yatipa. Wabva panapa. Sekuru pakauya pechitupa yapa yagondo wakabatwa. Eh. Wakafamba sei uchienda kupi? Tiudze kuti uzosvika pano waremba. Ini ndakabva kunoku ndobva ndaenda kumusha. Ndasvika kumusha ndakaita mazuva maviri, zuva rechitatu ndobva ndarara. Ndarara ndobva ndanzwa inini ndikutorota. Mwana wako akafa ka? Eh, akafa sekushu. Akafa rini? Svondo rapera irori. Anga ane mukura zvakadii? Anga ane gore 7 months. Kufumura kwakaita mushonga. Eh, kufumura kwakaita mushonga. Ah, sei mwari nematambudziko. Saka ndobva masvika kumusha ndobva maita sei? Sandasvika kumusha kwekwe pandiri kuti inini ah regai ndichibuda ndarara manje ka ndaingogaya nyaya yekuti awaremba ndovabata pano. Awaremba ndovabata pano. Ndipo ndichinzi iwe awaremba wakafamba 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 una hanzi panenzi pakaereze ndepari awaremba. Saka awaremba ava ndibvira kuti madzimai hope dzandarota ndarota so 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 ndichitaura nawo waremba vaya vaya. Waisa mashoko yakupirira uda pasiwa. Ega saka ndoe ndadai ndiri kuona inini mwana wafuma achirwara kuenda kuchipatara pai kune dai mwana wafa ndati kumwana uyu kufa kwaakaita. Chii chiiko nhai mwana wangu uyu anga atokura zvakanakanaka kudai. Kwakuradzika mwana pai. Ndobva tagara mazuva maviri Garai matatu sekuru. mana. Gara kuno. Tagara mazuva matatu mana mashanu. Ati madzimai inini aiti kudzudzika tarisai muone upenyu hausi kana kumbondifambira kana kuita sezvikuita. Saka inini ndakubuda. Inini ndirikurota nchinzi wakaenda kuKairezi awalemba unoenda kunovaona awalemba vari kuKairezi. Zvikanzi imi saka munosvika munoenda nei ndikati handina mari nina netsoka. Madzimai ava ndambozivawo kuti pavati ndamboenda kumvura uko vaenda kumvura adzoka ndamboenda kuchigayo aenda kuchigayo ari kudzoka ah, nyamba angaenda kumba kwemuzukuru manje vanowirirana neni kuti anowirirana naye vambuya achona nyaya iyo iyi kusvika kwedu akasapasa mari akapa ambuya acho ve kundipa mari nini kuti mari iyi apa yasekuru aite sei munongotati ndakwereta mari iyi chifamba inechi vaende naye mari yebhazi Ah, vaende kunoona kuti chokwadi chokwadi awalemba nekuti mushonga uyu vakawanda anga akurota musha kuti awalemba rukairezo awalemba rukairezvo awo eh. Saka musi wandazosumuka ndichiti ndakuenda mushonga uyu zvandakataurwa nasekuru pano ndobva ndaumwaya chiwanze chese ndobva ndamwaya kuroad yacho inenzi ukairezi ndokumwaya ndokumwaya ndobva ndatondeka kamuti ke kudai iyi ndobva ndafamba kwakuchienda shuwa ndakafamba sokairezi kuno munhu anzi awalemba here zvikanzi awalemba ariko ari kugara apo pamutondo apa apo pamutuwa apo ndo paari apo ndikati pane angandiperekedzewo here kuenda pamutuwa pakati paye zvanzi ah, mdhara famba nerodhi iyoyo kona rodhi ukasvika apo panotanga pane dai mbichana wakadai pamba paone paona eh, awalemba mutaura n'anga iyi inorombesa here ndikati eh, iwawawo ndowandiri kuda chaiyo chaiyo zvakanzi endai pakati payo shuwa ndakasvika ndakaona awalemba ava paine vaenzi pamba pavo ah, achitorombesa shuwa Achitorombesa kutorombesa cheko cheko mumwe munhu akatobuda mudare ravawalemba achiti inini ah, inini zvangu zvaita ndakuti dii ndakuenda ndobva ndazodziwa nemumwe mukadzi awalemba akanga atora kamwana kadiki so kamwana kadiki diki diki chaiko kaka kanofunga kane vana vaviri kana kuti mumwe chete zvakanzi panapa pamasvika ndipananzi pawalemba panapa pasekuru awalemba anorombesa panapa iwawawo aiwa haa kana muchida kuromba wemimi zviri zvitsvene tinoku aiwa regai tinhingirikise awalemba ndichitaura nakadzi wapanzi apa ava awalemba ava akabva atanga kutaura mudare zvakanzi uyo munhu auya uyo wandiri kuona uyo ngaambogara kumaperi ukoko kunze kwechiwanzo ndichazotaura naye ndobva ndasumudzwa ndagara kumapeto kunze kwechiwanze ndopaakapedza kurombesa ava vamwe vaenzi futi ava nazovapawo futi ava ini ndagara kumapeto kweni panakadaidzwa panzanzi wainga chii kunoku iwewe ndikati awana nyaya ndainga ndiyo iyeye isu awaremba ndatambura inini shonga yamaindipa yakasanduka so une ndakafamba ndakadai ndikaenda kune imwe n'anga kuna sekuru nanzi tasvu saka ndakabatiwa saka awaremba ndauya kuti imimi muende tiende tese munondisunungura pamberi pasekuru vawane mhosva yekuti tese mune kutambura mhuri yese mudzinza yapeleni handichadiwa ndichapunziwa nemhuri awaremba ndobva agara pasi ndobva ti Wadaiso. Daiso. Zvikanzi iwewe wakuda kutofumurisa manje panapa iwewe. Zvawakutofumurisa manje panapa ndakukuona. Ndakangodzvanya kwangu kudai. Iwe uri ufanira kufa iwewe wakufumurisa isizvo. Regai ndotanga ndabvunza kuti ko achibvara vanozvitendera here? Achibvara apa handina kuzonzwa nyaya yachibvara asi nyaya yachibvara awalemba vachiinayo chete nanhasi avari apa zvovari Eh, pama mapedza kutaurirana handei pakuchinokwira bhasi makakazowirirana pakuti chii vapedza kupopota Ah, ava manje zvandikavaita manje vapedza kupopota zvakanzi inini handina mari yekufambisa ndakati awalemba. Inini chinhu changa ndichikwanisa kunge ndichiita kamari aka ndinako aka hatende tinosvika apa panzvimbo apa takasvika panzvimbo apa inini zvakandikatauriwa tinogona kubatsiriwa kuti isisu tinofamba mahara kune yakasvika muharare mm. shuwa havana kuramba ava asi vanga vakudedera manje mm. e vanga vakudedera manje tinongofamba but vaingopopota chete kuti watifumurisa watifumurisa iwe ufumurisa ufumure gure iwewe saizi yako iyi saizi yako ufumure gure ndanga ndakungopinda pamberi tichiti hatiende kwatiri kuenda svika takasvika patinokwirira malift pai mm. ndobva takwira malift pai ndobva tanosvika mumumvurwi tasvika mumumvurwi right tasvika mumumvurwi muye makabhadhara lift ehe apa takabhadhara eh. kuti tichiuya kuno takati ko manje ndichaita sei lifiti riri manje yasekuru manje kana mari yacho zvakataura zvezvi handisina ndoita sei kuinini eh. Ah, ini ndatenderera tatenderera zvakanzi andioona uri kungonditi atende imi ndikuroonore uda kuti ndikufumure ndiroonore ndikupaire mvura iwe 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 wafumura guri saka pama tinokwira neinda nenzara mm. ava kutondipopotera pachimwe chimuti so takamira pandikamiswa imwe mota ndakati imi inini handina mari asi ndina asekuru ava ava asekuru andinavo ava toda kuenda kuharare kuharare kwatida kuenda tida kuenda kunenzi kumebhurini mm. kune gara vanenzi sekuru tasvo ikoko kumebhurini hanzi steven chi anderson ehe mm. andakati ah ndikwa tida kuenda zvikanzi ndikwamuda kuenda zvakanzi kuda kuna nemudhara uyo achembera kudai so kunei ikoko ndikati ah tida kuenda kune batsiro zvanzi uya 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 kuno uya kuno mudhara pinza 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 pinda akomana ayo munazi azvaanoita eh. ah, kudai so tapinzwa mumotikari takafunga kuti ah pamwe tichabhadharisiwa eh. ah, hatina kubhadharisiwa eh. paka tasvika tasvika kudai tabva uko futi tati takuenda uko manje hatina kana malift Ndakuenda kwasekuru Tasvu. Eh. Mm. Kumboedza kumbofona namba dzasekuru dzedze dzambuya dzaramba dzarambiratu. Mm. Takatoita sei? Ndepataona mumwe murume zvikanzi ndoenda kumebholeni kumebholeni ndakati akuru angu ndikukumbira hatina kana mari asi takuenda kumebholeni kunenzi kusevheni handazo kuna asekuru uko. Tasvu. Ndokwatida kuenda kuna asekuru Tasvu. Saka manje ndina asekuru ava mari hatina toda kune pane zvoda kunobatsirwa ikoko. Mm. Zvanzi iwe mfana ah, iwe mudhara unomboziva kuti takatasa ndanyara mudhara uyu. Iye mudhara ndanga achinyariwa kufamba kwese kwataita. Mm. Ndiyanyariwa kufamba kwese. Ndakachinyariwa nzi pindai tende. Pakatasvika apa eh. tasiiwa pamashopu apa. tafamba tikubvunza tikubvunza tasvika pagedhi apa tanga manje kuti apapa zvakanzi iwe wafumurisa gure chokwadi iwewe kufumura iwe gure chaiche nedzo gure chaiche gure yachiyawo inini ndakaenda kunotora mushonga kumalavi kuzambia ya ndikakupa iwewe awawa iwe wafumurisa n'anga yachakamira sei ndakuenda kunoona saka tafamba tafamba tasvika zvikanzi ukuona ndakadzvanya kwangu chenjera kuti ukufa ah, iwo ndobva adonha manje pagedha ndakati kose kuri chiro zanzi ndikunzwa mangu mukudedera mufana wangu ukuzoona ndakudedera umu saka ndadonha ndobva ndavabata ndipata zipinda muno masi pamanga makagara uko musati mapinda muno manga muchiri kutaura nyaya mese ah, panga pasina kutaudzana mm. iwo anga akangonyararawo ndakati kwasekuru manje apatoita sei anga asingandanga akangonyarara akatsamwa sematsamwiro akaita ipapo okay eh. waremba zvekutaurwa nemukomana kubva pamabva kumusha kusvika kuno ichokwadi vanhu kunyeba Yaa zvimwe chokwadi but asi zvimwe zvachona zvezvaakonenge kukunyepa. Oh. Inzwa muzukuru waremba zvese zvitingataura here hongu tanzwisisa watiudza miko nemhiko nemishonga yese mafambiro ayo watiudza asi hatisi kuda kukanganwa pane musoro wenyaya yedu hombe unova ndiyo nhau yawasheedzerwa pano kuti pamankwara yawatapasa uyu enoki kuti oh. afuna kuti atsudzuriwe. Nhau iripo ndeyekuti pamushonga wakapa Inoki iko zvino zvawakumutambudza saka Inoki anoda kuti asunungurwe. Uchamusunungura popano o uda kumutakura ukamusunungura mumba wako? Unobvuma here kuti asunungurwe uye umusunungure uriwe pano here wanoda kumutakura wonomusunungurira kumba kwako? Nhau kuti tipasane basa. Kwete kuti tipanane basa uchingotenderera tenderera muzukuru. Haa aiwa inini zvekuti inini ndingagona kumusunungurawo inini panapa aiwa inini zvekusunungura izvi sezvacho zvaari kutaura iye izvizvi inini handizvigona. Hauchazvigona? Ah. Saka ndakutomusunungura ndini? Ipapo apo imimi munogona kumusunungura here motsanangurira ana manje ipapo kuti kumanje saka zvandaita izvi saka nandikuita sei mm. ivo vanotozivawo zvekuita. Handiti imi mavari pandibobvunzai mubvunzo wangu wekupedzisira makambonzwa here nezven'anga inonzi Sekuru Tasvu? Mabasa enyu amunoita aya makambonzwa here kuti kune n'anga inonzi Sekuru Tasvu kana kuti n'anga inonzi Tasvu? Ndikubvunzai mavaremba kuti makambonzwa here mumabasa enyu aya ekubatsira vanhu kuti kune n'anga inonzi Sekuru Tasvu? Inini ndatozvinzwirawo pano. Homa musati mamboinzwa. Inini izvozvi kana kusvika kwandaita pano ndanga ndisingazivi kuti mune n'anga muno. Ehe. Nokuti ava vangonditorawo vachiti no handei uko. Okay. Saka ndanga ndisingaziviwo kuti zvii zviri kuda kuitika. Saka nyaya dzacho dzese ndatozvinzwa panapa. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Aiwa hapana hapo chakaipa. Inoki ndiye akutuzvurudzai muzukuru achiti atambura. Handi manzwa achiti atambura. Regai tinzwe sekuru vanoita nematara ava tinzwe vachipedzisa kuti vaende kunozorora. Apa chandakungofuna apa inyaya yekuti ndichaisa ndodo pamusuwo apo vese vamoge ndodo. Sekuru chavari kuda iko zvino vari kuti vachaisa tsvimbo yavo pamusuwo apo. Vazukuru ava vauya ava Enoki naWaremba vobuda panze vachisvetuka tsvimbo yasekuru. Mawa ndivandichapedzisa mukanya vanchivatsudzura aizvo dziri venchitona vanyinji. Mangwana sekuru ndopavachazopinda mumatare naEnoki naWaremba vachivasunungura. Izvi zvinenge zvisisina basa nevazhinji, zvinenge zvakuda sekuru, Waremba naEnoki vari vatatu bedzi. Pandaifuna kubwera kutambarara kwachiita. Zvanzi chandandichida ndechekuti Waremba auye apinde kuzogwadama muno mudare rangu chete. Aiwa ndinotangira ipapo kwana sununguro ndisunungure Enoki. Aiwa kana nesu tazviona. Zvakanaka. Tinotenda. Nyamura ndode kuika vamuke ndodo achenda pano. Vazukuru, ndichaisa tsvimbo ipamusuwa apo. Mosvetuka tsvimbo iyi muchibuda kuenda panze. Muchasvetuka tsvimbo iyi yatikuisa pamusuwa. Mese muchisimuka kuenda panze vazukuru ava. Ndokupera kwazvo. Ndokupera kwebasa renyu. Ramuka waremba. Sumukai waremba. Nyamura heti yako newe inokusumuka. Unotakura ko heti yako newe inokusumuka imi panze. Moenda mukagara mumba uko. Moenda munogara mumba umo. Zvakanaka. Moga ndodo jamba. Inokimira. Inokimira. Zvakanaka. Famba inokuda kusimba. Munogara mumba umo. Ehe.